Muri Zimbabwe tinokoka kuchirongwa chamunofarira tiri pano paCitizen Voice Network nhasi taitirwa nyasha tiri pasi peutsveni tiri pasi pemweya tina mutumwa Chabata munzvimbo yeKambusuma tanyatsonzwisa kuti nyaya dzechitendero nezvematongero enyika zvinonyatsofambisa sei. I think takamboita vamwe takamboita vakatiudza zvavakatiudza asi nhasi tina mutumwa Chabata. Mutumwa Chabata, sanganeni muri Zimbabwe. Muri Zimbabwe makadi zvenyu aiwa kuno tinorarama tiri vapenyu notenda. Mutumwa Chabata, tisati tapinda zvedu munyaya yedu tikuna makarova sutu kamutumwa Chabata ndo dzekumasowe here idzidzi. Aiwa isusu kumasowe kana tichinamata tine takapfeka zvedu magemenzi tinopfeka nguo chena. Asi pachipostori zvitema munovheka here? Isusu postori yedu inonzi St. Joe Apostolic Church. Tinopfeka masutsu, tinopfeka chero hembe. Totenda. Right mukoma, tida tombotiudza kuti timbofamba rwendo tida vanhu vanyatsonzwisisa kuti saka imi muri kutaura mune zvitsara makamira papi. Tida tombotiudza rwendo rwenyu rwomweya zvakatanga sei zvemweya ende chigaro chamuinacho muchechi mongoti sakanoronda kadiki keupenyu hwenyu tisati tanyatsopinda zvedu munyaya ende kuti vanhu vanenge vada kuzoshumira nemi I think chazozvibata kuti vanokubatai kupi maybe vazonzawo pfungwa dzenyu mukutaura kwatinochiita kuti zvinenge zvakanyatsomira sei but tichitanga zvedu narura nedu mungatiudza kuti imimi ndimani. Totenda indoitwa Munyaradzi Chabata kana kuti regai nditaure zvizere ndichiti ini ndonzi Munyaradzi Ali Hassan Chabata. Ndakaberekwa mugore ra92 ndichiberekwa kuBuyera ndokumusha kwangu kunonzi kwaChitsunge uko kwandakazvarwa ndichinamata Johani Marange ndichizobuda muJohani Marange nevabereki mugore ra2000 burikidza nekurarama kwakanga kuchiitwa vabereki vachichinjawo mapositions takatiri koko tichienda uko tichizonosanganawo nechechi yeJohani Masowe chinopindawo Johani Masowe kubva mugore ra2000 from 2000 to 2015 ndakanga ndichifamba ndiri muJohani Masowe nevabereki. Inini ndine chipo chandakazvarwa ndinacho chemweya mutsvene kubva zvandakazvarwa nokukura kwangu ikoko even muna 2000 mandiri kutaura tichibva kuJohani Marange ndakanga ndine mweya mutsvene wakanga uri pandiri wakaburuka nditori kuJohani Marange ikoko. Mweya iwoyo ndakafamba nawo nanhasi ndiri kufamba nawo ndo uri kunditungamirira kuti ini ndizonopinda muchitendero ichi chatiri kuti cheSt. Joe. St. Joe Apostolic Church chitendero chakavambwa mugore ra2016 asi chiri chipostori chinofamba mutsoka dzaJohani weMasowe kana kuti Johani wechishanu. I think ndofunga muchidimbu 2016 tatanga chitendero ichi chichikura kusvika iko zvino chitendero chedu chiri kukura chiri kuramba chichienda uye chichitekeshera zvokuti kutaura kwandiri kuita kunoko ndofunga muno muZimbabwe masangano edu adyarwa pose pose ave pose pose ende hatisi kumira tiri kuramba zvakare tichiita sei tichisima tichidyara tichiisa masangano each and every province tiri kudyara masangano kwete sangano. Mati makambopinda Marange saka mune madzimai vangani kwedu? Ini ndine mudzimai mumwe chete. Alright. Mabata sorry tisati tanyatsopinda munyaya yedu pane zvandichangovhunzawo nokuti zviri kundinyevenudza so mataura mukati mimweya mutsvene ari pamuri and akadzika pamuri kana munyatsoti mweya mutsvene ari pamuri mune munyatsotaura kuti chii? Ndikutaura kuti simba raMwari riri pandiri inini rinototaura neni izwi raMwari randinonzwa richitaura neni dora ndingangotsanangura kuti simba raMwari riri manje uvepo hwaMwari. Saka kana kuti munhu ane mweya mutsvene madzibaba pane nguva yekuti mweya mutsvene unombobva pamuri mosara muri munhu wenyama here kana kuti kana mweya wadzika pauri unongotogara uri pauri? Aiwa mweya mutsvene ukadzika pandiri pane nguva yandinosara ndiri munhu wenyama. That's why mandibvunza kuti ndine madzimai mangani kurova kuti ndiri munhu ndiani mukadzi mweya haurori asi munhu anodii anorora saka ane mudzimai ndinini saka ndine mudzimai kurova kuti panguva yandinombotora mukana nemudzimai ndini ndinenge ndine mudzimai wangu. Asi zvinobvira here kuti paunenge uri munhu wenyama paya kana kuti uri panyama zvinhu zvinogona muyedzo inogona kuuya ikatokukurira asi uri munhu ane mweya mutsvene? Izvozvozvo zvinhu zvakafanana naizvozvo
atingati azviwanikwi zvinowanikwa nekuti hakuna munhu asingatadzi ende vanhu vose vanodi vanokanganisa nekuti munhu mweya ndotenda ko mukoma ndoda kubata nyaya yekuti imimi vanhu vechitendero chechipostori vazhinji vacho takaona kune mwainzi vapostori for ED vanhu vechitendero vazhinji vanenge vanotsigira utungamiri huripo. Imi muri nhengo yevapostori for ED here? Inini nevapostori for ED ndingangotaura kuti aiwa ukama hwedu tine ukama nekuti tese tiri vana veZANU-PF but inini ndiri nhengo. Imimi muri mutsigiro weZANU-PF wangu chaiye. Ndandichiti inini vapostori for ED hama dzangu. Inini vapostori for ED tiri vana vemunhu mumwe chete. Inini ndiri muZimbabwean Presidential Criticism. Vapostori for ED it's an affiliate. Zimbabwean Presidential Criticism it's an affiliate. Tinofamba tose tiri pamwe chete tichisigira mutungamiri wenyika President Emmerson Dambudzo Mnangagwa. But pane mukaha here pakati pechitendero chingava chitendero chipi nechipi nezvematongero enyika? Hapana mukaha uripo nekuti chitendero chipi nechipi zvacho utungamiriri unotitungamirira vangava vari kutungamirirwa nebhaibheri pakunamata vangava vari kutungamirirwa nesimba raMwari mweya mutsvene wandandichitaura tose dzidziso yatinowana inoti tinofanira kuve pasi pehurumende iri kutungamirira nyika. Isusu tigoita basa rekutonamatira nyika, tigoita basa rekutodzoreredza nekudzidzisa vatinenge tinavo pampacho kuti chinombonzi hurumende chacho chii, kuti vatinonamata navo nevateveri vatotungamirira vagwe vanhu vanoziva. Izvi zvinotibatsira kuti kana munyika muine vanhu vakadzidziswa munyika munove nepisi. Kana munyika muine vanhu vanoziva kunamatira hurumende yavo zvinoita kuti munyika muve nerugare, nekuti kana tikabatana senyika, tikabatana sezvitendero, tikanamatira even mutungamiri wenyika, Mwari vanomukomborera vachiropafadza futi bheki kuvanhu vose vaya vanga vachipfugama nokunamatira mutungamiri wenyika. Ukona tanamatira mutungamiri wenyika it means tanamatira nenyika yacho yose yeZimbabwe. Saka ndoimba kuti ini zvakanaka uyezve hapana chakamboipa ende ndo zvinotokurudzirwa chero nomushoko raMwari rinotokurudzira kuti aiwaka vanhu ngavave pasi pehurumende uye vave pamwe chete nehurumende yavo. Zvinotibatsira isusu savanhu kuti tinge tiine ramangwana rakajeka uye tinge tiine budiriro munyika, nokuti kana isusu tikange tiri vanhu vanonyatsoti tikanzwa zvakafanana iko zvinezvi kune vision 2030 yatiri kutaura, kune vision 2030 iri kutaurwa. Muvision 2030 tiri vatsigiri kuti tiri kusapota takaperereni takazvipira nechikonzero chokuti takaona isusu even semachechi kuti chinhu ichi chinogona kutosiya nyika, chinogona kutosvitsa nyika yedu pane chimwe chikamu chiri nani, pane chimwe chikamu chepamusoro panyaya dzekubudirira muZimbabwe, panyaya dzeupfumi muZimbabwe. Tikatarira nyaya dzebudiriro muZimbabwe dzapa nechimwe chikamu chiri nani chekuti iko zvino kana ndakatarira zvangu sei ndiri kunzwa kufara ende ndiri kutodada nekuve mwana wenyika ino yeZimbabwe zvekuti chero ndikaenda kune imwe nyika ndinodada chaizvo ende ndinozvipira kumira pamberi pevachitaura kuti inini ndiri muZimbabwe. Totenda. Saka mutumwa, yes. Tongoti utungamiri pane paunoita sekuti warasika kana kuti wakanganisa. Imimu pachitendero mune simba here rekutaura kuti apa pakanganisika apari, kana kuti mungori vatendi vanongotenda kuti zvese zvaitika kumusoro zvingori zvinhu zvakanaka? Isusu tinonamatira mutungamiri wenyika kuti vapiwe uchenjeri naMwari. Tinonamatira, ndotenda. But imimi mataura mukati imimi uve paumwari dzimweni dzenguva unenge uri pamuri handiti nguva zhinji dzacho. Kana pane zvamunobooneswawo here pamusoro peutungamiri kuti 2030 mutungamiri wenyika vanenge varipo, kana kuti madevelopments akadai achange akadai, so zvamunogona kutozosheyawo nesangano renyu zvinombonyatsofamba sei pamweya? Mweya mutsvene unotaura kwatiri kubva, unotaura patiri nekwatiri kuenda. Kana tichifamba nemweya mutsvene kwatiri kubva, patiri nekwatiri kudi nekwatiri kuenda, mweya mutsvene unotaura nesu. Ende isusuwo zveshuwa vatendi vedu isusu tinotosheya navo shoko raMwari
kutaura kwemweya mutsvene pana kuri pachena ende wakatotarisa kuseri kwangu nesangano vanhu vane vakatozara ukauya pano iri sande vachinzwa kutaura kwemweya mutsvene hapana chakavanzika chaburuka chichitaurwa sezvachiri pamweya vanhu vakateerera vachinzwa mashoko kubva kuizwi raMwari saka zvamandibvunza mubvunzo wekuti munotombopiwawo here mamiriro akaita kunobhiwa kwatiri kuenda nepatava aiwa mweya mutsvene unotaura nesu baba ko pasangano pane dzimwe nhine dzine dzirimo dzekuti I think mukunyatsonzwisana ndikubata ndikukunzwa pane dzimwe nyemba dzisingadi kuibva munoona pambabika nyemba paya pane dzimwe dzinoenda panongarara pamusoro hadzidi kuibva idzodzo vanhu vasingatambiri shoko sekuudzwa kwamariita imimi takanangana nezvematongero enyika vanhu ivavava munogona kutozoona pamweya kuti uyu munhu uyu kana kuti vanogona kuda kuzonyonganidza mukereke munhu vane vavo munodhila nawo sei wakunyonganidza mukereke kuti but paya paitaura kana kuti munhu anogona kutoti pamweya pakutenda pachitendero pachii mutumwa ndinowirirana naye 100%. But kana tasvika zvematongero enyika mutumwa ini tinopesana kudai vatoripo vanhu vakadaro musangano vanhu vakadaro ivo togona kunge tinavo asi kana taakutaura zvakaita mwana pamba mwana pamba pana baba lese toti imi kumba kwenyimi handiti ndimi baba kumba ikoko kune mudzimai ariko nevana vamakabereka amai nababa mukabatana mukaratidza vana nzira kuti tiri kufamba takadai so pobva paita umwe mwana anoti baba mati ndiende kuchikoro ini handisi kuda zvekudzidza mwana iye akadaro iye sababa munomurega here munomurasa here munomurova here mwana akadaro anoda kudzidziswa baba mwana akadaro anoda kugarwa naye pasi womuratidza chazvakanakira kuenda kuchikoro womutaurira chazvakanakira kunofunda kunodzidza semwana saka ndinovimba kuti according nenyaya yekudzidzisa nenyaya yekufundisa pamwe chete nevana matireda tinoita zvakafanana nesu hatina vana vazhinji vakafanana neivavo vana vedu isusu vanoti vanonzwa kutaura kweutungamiri hwavende tinoremekedza chinhu chinonzi mutungamiri isusu kunoku tinorespekta zvekutoti pamuri apa kana muchitenge mutori mutungamiri kuya kwamatita tinotokuti mutungamiri makazi wayo mutungamiri tinokudza utungamiri ende izwi rinobva mukanwa menyu kunokuti nenzeve tinonzwa kutaura kwevatungamiri ende tine vana vane tsika vane unhu futi vanonzwa kutaura kweutungamiri ende vasiri vana vanopokana pazvinhu zvizhinji ndofunga isusu panapa tinozikanwa chaizvo nevanhu vakati wandei vanotiziva kuti tine vana vatori panapa tsika hunhu nemagariro imwe nguva munogona kutosangana nemwana wamunotosangana naye panotokuchingamidzai mega munotozviona kuti vana vakadzidza pane hunhu apa yes right mutumwa kune vanhu amwewo machurch leaders yes akasiyana siyana asi vane different thought neenyi vanoti ivo tinofanirwa kuona tichidzoredzera parasikwa tinofanirwa kuona tichidai vaitopa muenzaniso yekuti kana mubhaibheri chaimo tinana maprofita akaita sana Nathan avo vakadzoredza David mushure mekunge David aita upombwe naBathsheba Elijah zvakare akaita confront King Ahab nenyaya futi dzekunamata zvifananidzo tina Samuel futi akaita rebuke King Saul vaita kupira kana unlawful sacrifice John the Baptist chai akarebuka anonzi King Herod nenyaya yewanano yake yaanga yaita but ndisati tasvika ikoko basi mubvunzo wangu mawabata chimoiseketa imwe imimi muchitendero chenyu munotenda munoverenga bhaibheri here munovhura magwaro here munogona kuzonditi aiwa ina tinotenda bhaibheri but kuna vamwe vasingariverengi I think pamunogona kujekezera ipapo isusu hatina chatinoona chakaipa chiri mubhaibheri asi nguva zhinji yatinoungana pano tinamata tinenge tisina ende hatinamati tiinaro pano nechikonzero chokuti ndati tine mweya mutsvene wanda kutaurira iwewe zvaunouya uchitaura nenguva yaunotora pakati pedu yakakura nguva zhinji tinenge tiine mweya mutsvene nguva zhinji tine takatandara nengirozi matiri once tangoendapo chete tikangonogara pasi ipapapo tikatanga kuimba tikatanga kudzidzisana mweya mutsvene wedu unenge wava pakati pedu
tine vadzidzisi vanotodzidzisa vaine mweya mutsvene, vaparidzi vedu vanoparidza vaina Mwari, mweya mutsvene uri pakati pavo, vaimbiri vedu isusu vanoimba vaine mweya mutsvene uri pakati pavo. Saka nguva yekushandiswa naMwari pachedu isusu yakakura sitereki, zvekuti dzimwe dzenguva tinogona kutoti tikatora bhaibheri tikariisa apa kuti tiriverenge izvo zvipanapa, so tiri pakati pekutoverenga vhesi ava vanogona kutopoterwa nengiro zavo, yototanga kutaura kusvika na2 takateerera chete kurova kwemweya, takutombovhara futi mabhuku aya toisa uko. Saka takapa mweya mutsvene mukana nekuti zvakanaka kwatiri isusu kuti tinzwe kutaura kwemweya mutsvene watinawo ende watiri kufamba nawo ende uripo nguva iyo uchidzidzisa uchitaurira. Asi mashoko ose nezviri mubhaibheri zvezvezvi aiwa kamashoko akataurwa, mashoko anotidzidzisa, mashoko ari kuramba achitigaidha, ende tinototenda kuti aiwa vari kuriverenga vari pakunamata, nesuwo futi tiri pakunamata, kureva kuti zvitenderi izvi kusiyana hazvo, asi tose. Regai ndikupe mufananidzo musati maenda pamberi. Mukatarisa kune imba yeuswa iri uku, imba yeuswa iyi ine dzinonzi nhungo dzakadaiwo, ani muri kuona zvandakaita izvi, dzakanodaiwo nhungo dziye. Panhungo dziri pamusoro pemba iyo hadzisi dzemugamuturi chete, umwe wacho mugodo, umwe wacho mutondo, umwe wacho musasa, umwe wacho muhacha, dzinozongonosangana pakunotunga apa chete. Saka pane kanhu kanozouya pamusoro apa kanonzi chisuwi, kanozouya kunogara pamusoro apa, ikako kachisuwi manje ndo katiri kutsvaga. Ivo vari kumusoro manje ndo kwatiri kunosangana kupi ikoko, tiri kunosangana manje kumusoro ikoko. Mugodo wabva wakadai nekuku, muhacha wabva wakadai nekuku, mutondo wabva wakadai nekuku, but dziri kunotunga pamusika vanhu. Right. Imati mataura mukati mweya unobva watanga kuda kuti mungoti gaha muchidimbo kuti saka pana pasowe. Yes. Pane munobatsira vanhu chii panave? Tinobatsira vanhu matambudziko ose avanenge vainawo akasiyana siyana, nekuti munoona zvinoita Mwari wedu uyu, simba raakatuma paneri harina kuuya rine dambudziko rimwe chete rarakananga kana maviri, rakatovinga kuzotibatsira mumatambudziko ose atiinawo kana kuti ese atiinawo matambudziko. Saka mukauya muchirwadziwa negumbo tokubatsirai, kana taona kuti gumbo iri hatisi kurikwanisa tokuendesai kuchipatara. Simba riri shoma here? Haisi nyaya yekuti simba rinenge riri shoma, kune zvirwere zvinorapwa pamweya, koita zvirwere zvinorapwa muchipatara. Right. Mukoma tambotaura nyaya yeVision 2030 handiti? Yes. Mukati munoitsigira munoidi, ende mweya untotsigira chi vision iyoyo nekuti muono wakadi wakanaka handiti? Right. Vanhu vanenge vaida kuzama kuvhiringidza Vision 2030 zvazvinoita babaka, kana uchirwa nesimba, it means uri kurwa neakarigadza. Zvinhu zvaMwari ndezvaMwari, zvinonetsa kuti iwe urwe nesimba ugobudirira baba. Kunogona kuitawo vaviri vatatu vangarwa nesimba, asi kana Mwari vataura hakuna anoramba. Muenzaniso wamambotaura kuti tinogona kutonzwa mweya uchitaura panapa, poita vana vanogona kutopokana. Kutaura kwomweya imbeu yakadyarwa pasi kunobuda pachena, kunobudirira ende hakuna anodzivisa. Asi muruziva kuti mukoma munogona mamushire mudiki sezvo muri mukoma nochidiki panyama. Okay, all right. Pamweya ndo pamakasimba. Ichokwadi. Nguva yavaMugabe mapositori akazara mustadium, vachitaura kuti vaMugabe vachatonga kusvika vafa, asi chiprofita ichocho hachina kuzadzikisiwa. Zvoreva izvozvo kuti kune zvimwe zviprofita zvinogona kuti kuenda nepasaidi, ipapo munhu handizi kuti mamwe mama apapi panyaya dzekunamata. Zvingadaro here kuti 2030 iyi inogona kuita sakaita pana vaMugabe pa? Kwete. Ne muri kudaro. Izvi tiri kutaura kuti Mwari kana vataura, ende ndikadzoka kumashure pamabata nyaya yamataurai, hapana chiprofiti chakakundikana kana chakafoira ipapo. Ndibve ndakubata ipa mandikadzirisa. Ipo paya hapana chiprofiti chakakundikana, chiprofiti chakatozadziswa. Munoona here baba kuti kana inini ndikange ndiri, regai nditi ndiri mambo handiti,
ndobara vana vangu vatatu. Handiti vana vangu vatatu vaya, nhasi uno ini ndikanzi ndafa, kukauya mwana wangu akanga achisvika umambo hwangu. Mwana wangu akanzi afa, kwauya mwana wangu achisvika umambo hwangu. Tingati isusu pane uya akambotaura kana kuti akatsanangura, pane chaakaresva here apa, pane chakapotsa here apa. Nekuti munoona wai ndiri kutaura ipapo, wai ndiri kubata ipapo, ndapabata nechikonzero chokuti umambo hwandiri kutsanangura ndati huri mumusha mangu inini. Huri mumusha mangu inini ndati mwana wangu auya kana munun'una wangu auya achisvika umambo hwandanga ndinahwo inini nokuti ndafa, umambo hwemumba ende hurimo mumba. Tine tichingotenda kuti aiwa umambo huri mumaoko medu, ende hapana chandingaone sekuti chiprofiti chakapodza, because ushe hwakanzi hucharamba huri mumba ende hungori mumba imomo. Chingatonetsa ndechekuti pamwe dai pacho patiri kutaura ipapo umambo hwakatorwa pamwe nemuvakidzani kana kuti hwakatorwa neimwewo imba, but nhasi uno tiri kutaura zvinhu zvimwe chete zvekuti umambo huri mumba medu. Munin'ina wababa ndiye akauya pachigaro chakachina baba zvavakafa. Saka tinotenda kuti umambo huri mumba medu ende chiprofiti ipapo teti chitoti chakazadziswa nekuti umambo huri mumaoko eumambo. Ndinotenda. Asi vana vatungamiriri vezvomweya, vana baba vezvomweya, vane basa here takatarisa panyaya dzezvematongero enyika kana kuti kuzama kushepa zvematongero enyika? Right, ngatimbosiyai mubvunzo. Imi munozvitambirawo sei? Sekuona kwenyu imimi dzimwe dzenguva mutungamiriri wenyika anombovhura kuti uyai timboita maprayers kuno nevechitendero chechipostori ichichi. Izvozvo chaizvo munozvitorawo sei izvozvo? Izvozvo ndinozvida chaizvo ende ndinozvifarira chaizvo. Ndinoona zvakantinakira stereki. Ini ndikatodanwa panapa kuti uyai timbonamatira nyika, uyai timboita munamato, ndinotoenda ndichimhanya kunonamatira nyika yangu. Ende ivo His Excellency, I love my president so much. That's why uchiona kana even pandiri pano nhasi ndinonamatira mutungamiriri wenyika yangu, ndigonamatira nyika yacho yavari kutonga, ndigonamatira vana vacho vari kugara mairi nyika. Saka ndinofara chaizvo nekutenda zvikuru kune avo vari kuenda kunoita mabasa akanaka. Ndo anonzi mabasa akanaka iwayo. Varita masabatina here. Aiwa kasabatina kako tinototenda. Tinotenda chaizvo ende izvo zviya baba. Vapostori isusu zvasumudza vapostori. Tichitenda nekuti hurumende mukatarisa Second Republic baba, haisi kutarisa church, iri kutarisa mumwe nemumwe, boka rimwe nerimwe, haisi kusarudza. Ende haisi kumboti ava vapostori, haisi kumboti ava iri kusarura munhu wose, iri kuda munhu wose ihomwe, iri kungoti pindai mose. Ende izvo zviya baba, ini ndakazvifarira chaizvo. Ende ndakatenda zvikuru nekuona kuti postori, takatotarisa kudivi redu repostori. Postori chinhu chakachinyanya kutoonerwa futi pasi nevamwewo vanhu. Vaifunga kuti postori futi pamwe ichechi yevanhu vanenge vaine matambudziko, ichechi pamwe vanhu vane maproblems. But aiwa, postori ritori sangano rakasimba rinopindwa nevakazvipira kunamata vachinzwa Mwari, achitaura navo. Ende zuva nezuva, angava mangwanani, masikati namanheru, vakazvipira kuuya kuzonzwa Mwari vachitaura nemuromo. Ndokuungana kwakaita vanhu vaya vanonzi vapostori. Vanhu. Right, mutumwa. Yes. Imimi pakaitwa gungano makapfeka majuzi maviri, remweya neremukomana anoshandira bato reZANU-PF handitya. Pakaita resolution number 1 yakapaswa yekuti dai vaMnangagwa vasuzukidzwa vadarika pa2028. Imimi sevanhu vemweya resolution iyoyo munoiona sei? Tinoitenda chaizvo. Nditoitsigira chaizvo. Ende yakanyatsokosherei chatingati ngaipasisiwe? Development. MuZimbabwe muno mudevelopment vaMnangagwa vari kushanda. Mutungamiri anosenza nesimba.
pamberi paMwari chaipo chaipo vaMnangagwa vanoshanda. Mweya unotsigira here? Inini handiti muri kutaura neni vachabata, muri kubvunza inini vachabata handiti, hamusi kutaura nemweya apa. But kana mati mweya unozvitsigira here, isusu takatonzwa kutaura kwemweya kudhara. That's why takatosapota bato reZANU-PF, takanzwa kutaura kwemweya. Once ZANU-PF yataura chinhu, tinosapota nesimba, nekuti ndo zvatakaudzwa nemweya izvozvo. Kuti tsigirai vatungamiri venyika, ivai pasi pevatungamiri venyika. Kana paine changotaurwa chete neutungamiri hwenyika, isusu tinotsigira nesimba, ende tinotsigira futi nemweya wacho unenge uchitotsigira nekuti ndo wakaparura kuti ivai pasi pemirayiro yenyika. Asi vamwe vanopikisa, vozopikisa vachiti chii chingaitwa maybe pamakore 2028 to 2030 chisina kuitwa pama 5 years apa. Baba, pa 5 years dzamuda kutaura nezvadzo pakashandwa baba, pakasenzwa baba. Ende isusu hatisi kuti chisina kuitwa, tikutaura chiruda kutoitwa futi. Nekuti isusu ndati ma-developments, ndataura about ma-developments akafanana neku mukatarira budiriro yenyika, mukatarira kusumukira kwavanhu chero nevari kumaruwa, mukatarira mikana iri kuuya kuvagari kana kuma-citizens emuno muZimbabwe, yakakura baba. Tichitarira isusu 5 years dzatonga mutungamiri wenyika, isusu kuno kusema chechi taka-appreciata zvakanyanya, tikatove nenzara yekuti asi dai Mwari vatipa mukana kuti mutungamiri wenyika varambe vachitonga, vachititungamirira, varambe vachienda mberi neutungamiri hwavo. Nekuti tichiona isusu kuti pane shanduko, pane budiriro, pane ramangwana. Ende tikafamba nepesi yavaMnangagwa, 2030 nyika inenge iri pachidanho chepamusoro. Zimbabwe inenge iri pachikamu chiri pamusoro zvachose. Saka imimi sangano renyu imimi rinowanika kupi? Ende munonamatira kupi? Munonamatira mazuva akadai, vanhu vada kukubatai, vanoda kusangana nemweya? Vanoda kusangana nemweya mutsvene isu tinowanikwa pano paKambuzuma, section 1. Sangano iri riri boundary between, tongoti wakubva kuWarren Park, kana uchibva nekuWarren Park ukatenda nepamuseum apa, wakuya kuno Kambuzuma, bridge riri boundary between Kambuzuma section 1 neWarren Park section 1, opposite Kambuzuma I2. Ndo patinowanikwa panapa. Mazuva tinenge tiri pano tichinamata, zuva rechipiri tinenge tichibatsirana nevanhu matambudziko avainawo, tinenge tichinamatira vanorwara, tinenge tichirapa vane matambudziko, tinenge tichibatsiridzana nevanhu vanenge vauya nematambudziko avanenge vauya nawo. Musi wechina tinovata pano, tine rinonzi Zambara, tinorara panapa usiku tichinamata. Muchinamatira futi vatungamiri venyika? Chero zvese tichinamata kuti isusu tiende kudenga, tichinamatira vatungamiri venyika, tichinamatira nyika yedu, zvese tinenge tichinamatira upenyu hwedu. Tanamata musi wechina, Sunday, ndo zuva rinonyanya wanda vanhu panapa. Nekuti zuva reFriday tinenge tiripo, but vazhinji vanenge vaenda kumabasa. China usiku pane pakazara nekuti vanhu vanenge vadzoka kumabasa. Tuesday panowanda vanhu vanenge vachiuya kuzobatsirwa. Zuva reSunday tinosangana neuwandu hwedu panapa, pane pakazara kwaya reSunday, pane paine vanhu vakawanda chaizvo. Vanhu vese vanenge varipo vasiri kumabasa. Ende tinokurudzira vanhu vacho futi kuti vatenge vari kumabasa ikoko, vachishanda kuti vasenze upenyu hufambe. Tinotenda. Kuwanda kukubatai, vanokwanisa kukubatai. Munhu ari kuBeitbridge anoda kuzoti arongewo kuya kunoko. Munhu ari kuMasvingo anoda kuzorongawo kuya kunoko. Munhu ari kuGokwe. Ndinotenda. Anoda kundibata, vangandibate pa078 55 866 77, kana kuti pa0772 699 187. Ndinobatika ipapo. Zvakanaka. Muri Zimbabwe tanga tichitaura namutumwa Chabata, tichitaura nyaya dzakasiyana-siyana. Tabata nyaya dzemweya nezvematongerero enyika, tabata nyaya dzesangano ravo. Kwakuri kutandara nekufara tiri pamwe chete. Muri Zimbabwe vanga vari mutumwa Chabata. Tinokutenda zvakare nekuti muchitsigira chirongwa chedu chamunofarira. Ngatisangane zvakare nguva inotevera. Ndatenda.